Ndababuruka ndege manje. Ndizvona kasikini kako zvakaitaka. Nana mupinda ku Japan. Ungaiti kune baby? Shana namba ino munhu tsvaga mari. Unozwa ndi musician wani. Yeah, I know. Ndakunyorera ka song baby. Achimwendimbira ndizvoshuri. Ishi. Ndozviziva kuti wakapedza. Ziso rinoudza moyo zvaraona. Moyo wotsvaka. Moyo wotsamira. Ziso rinoudza moyo zvaraona. Moyo wotsvaka. Ndinogona kuimba. Uzere ndasuwa kuimbirwa nawe baby. Ndasuwa. Ndasuwa kiss yako baby. Cheers. Hold on man. Muda ma pictures. Chingomire 2 minutes apa 2 seconds ngopedza ndebira. Kwara. Chingomire izvo. Ndadanga le boy ere. Gringo. Utsvage panapa. Cheta, usandibvunze zvisina basa risina usikuziva ndafambira pana. Utsvage. Always ngochingonditera utsvage. Ini ndio kutera manje. Kuti anakasekuru kako kanipfeka chidhanga lichicha akapfeka ichi. Ha? Kweni ndapindawo papi naye mukoma. Ndaitawo sei? Chicha makandipfeka. Cheta. Maida wachi ndipfeka chii manje? Iwe aikona ulosha munhu wako wakadhakwa zvinhu. Unongedzere bebe rangu. Koma muri semusika matonyera kuti zi kozi ndokona kukuvhara izvo so mese makatida iso. Iwe ndezvako izvo sha. Ndezvako unovhara ani? Pane akandirorera. Wagwa. Kubvani kuti aseko iwe nyarara mana usikona tadhumaniswa here pana. Pane akandirora here pamuri mese muri 2. Moda kutonditsoma. Chokunditsomera chii? Notatiedza aikona kuda kungwara-ngwara. Ndezvako. Ndezvako iwewe. Pavhala ndakutengera maruwa herewo. Maruwa ako ari kumbona ichichaji maruwa zvakashawa. Unotengera maruwa ndiri nyuchi here. Unoziva mari kuti kunetsa herewo nezvautaura. Mari chii sanze sina basa here. Trish. What's this? Wagwa. Nyarara pane akandora. Pane akandora here. Unzi Trish. Pamuri mese muri 2 hapana kana akatombondirora kana kabvisa mari chii? Akapfeka mabhuruku akadaiswa. Ani chidhanga richingo chidiko icho chii zvamakapfekera. Marara yebhe pandiri. Yo, Rasta wagwa. Asi unoziva musikana iwe unoda kutokurowa. Ndezvenyu manzwa hapana ndomukwanisa ndirowa ndezvenyu izvo. Shit. Zvainenge itori mweya yetsvina nai. Saka munenge matodhumaniswa kainga motikari. Yo, Rasta. I'm a Rasta man. Rasta kuti asiko takodhumaniswa tese kana kumana pachada Rasta here. Achachitimba bombo klati danga li bombo klati. Idzo dzinenge dzakabva dzamona nemusoro bvudzi racho. Bombo klati Rasta, bombo klati.